kwazi vai muri Zimbabwe ndauyaone imwe nyaya panapa zvekare yandiri kusangana nayo iri kunzi Gift Ziziba Australos uyo aimbova mutevedzeri wemutauriri webato reCitizen Coalition for Change vanga vambori zvekare member of parliament akamirira Philandaba zvakazoitikawo pakazongofamba tingati pakafamba mhepo tingati pakafamba satani here kana tingati pakafamba but ine ndinoti zvangu pakafamba cyclone Shabangu ndo yakasvika ikanatise ikanokukuzva ichinovata sei ichinovabvisa muparliament vakomanawo nhasi pane mashoko ari kubuda ari kunzi ari kuNew York City right now ati New York City iye ndiye atonga kutobuda ari kutotaura kuti I have arrived in New York for summit of the future. Over the next few days, global leaders will converge to tackle pressing issues, security, democracy, climate change, and more. I'm honored to contribute to the ongoing debate and advocacy for Africa's representation on the UN Security Council, specifically the crucial campaign for 2 permanent seats. Let's amplify Africa's voice. Mukomana ari pabasa ari kutondo representa 2 masits anenge akamirira ikoko next saka ninguri kuti but pana zvakadai kugara futi pane cheya inodopana I can't wait kuti kuona kuti zvichazofamba sei but chinjaita kuti ndinyatsouya pane nyaya iyi ikoko ku UN ikoko ndiko akakanzelwa naVamnangagwa achitaura kuti naasi kuenda ndatotumira Minister of Foreign Affairs ndiye achanotaura ikoko muri kuona pane nyaya yacho Gift Ziziba Australos akuenda vakomana veopposition ka vabva kutongoti vakuenda ikoko now takuchazonzwisa kuti Vamnangagwa vanga vachitya kunosangana nevakomana ava here vechidika naAustralos here ati vanga pakutinetsa kuti tinyazonzwisa kuti chichi chanyatsotora nzvimbo apa kutaura chokwadi chako pakuchitoti vhiringawo nesu kuti chii chiri kunyatsoitika why zvinhu izvi zvaitika this way because I don't think kuti vangatya kuna Ziziba here kana kuti kunzi vakomana veopposition ndovanenge vachienda because iye pachake ari kutoenda kunorepresenta 2 seats meaning vanenge vatokatawo macost kuside kwavo vongotumira munhu 1 meaning pane mumwe munhu aitofanira kuti ese aifanira kutenge achitoenda ikoko muri kuzviona vanhu ripautaura kuti Mnangagwa skips UN summit amid ZANU-PF tensions and safety fears. Uri kuona nyaya imwe iri kutaurwa nevanhu kuti Mnangagwa iye ari kutotyawo nyaya dzesafety but iwo watooma kudhara watosvika enda una security futi ungosvika wakatoenda ukatoonza anzi Mnangagwa havachauye saka wotimirira ikoko trust you. Uri kuona mumwe watoda iwo saka iwo wotingondoripirira ikoko. I don't know kuti maZimbabweans why are they not trusting the Minister of Foreign Affairs. Vakutoti saka Ziziba chienda noti represent ikoko ndo zvimwe zvinotaura pana kumwe maZANU-PF youths anonzwa seanotsva kwavo vana vaED ndivo vaendeswa chete. Represent us will say our future president ndomwe mashoko autaurwawo nemumwe munhu panapa mwari kuti fambai comrade represent Zimbabwe well America munhu wese anoida kungoendako chete whether personal or whatever muboy anototi nyika yese izive it's something chekuti anenge afambira nyaya dzenyika it's just that vanhu vari kutotanga kurwadziwa nekuenda kwaAustralos ndakutozviona that's why ndatoya panapa kuti tionesana because vamwe vari kuseka vamwe vari kupopota vamwe vari kutaura zvakasiyana panapa vamwe vari kuti nanzonge I hope Honorable Shava team prepared to constructive speech for the UN General Assembly meeting. Otherwise, my God is coming to overshadow the Honorable Minister. Ziakala. Akomana. Urikona about I know maZimbabwe nyaya kuti ninga chasvika ikoko akazonowachisa vanhu. Ninge akomana he outshine them. Ndivanoida stereki nyeyo. Even by the nyika so vanokunzi kana rally unoona wakambona zvaimbetika marally triple C neZANU-PF but unza rally triple C kwa kuchinakidza kadake ZANU-PF ndizvakamona imwe rally ngai kutoiswa chikafu ka yobva yatoiswa vaimbi vanotorova chaizvo kuitira kuti vanhu kutoramba muchingoti because other side vanhu vaitozvinakidza vega other side vanhu vaitotopuwa tunhu tunonakidza kuti zvinge zvichitofambawo panapa
pakashata. So I go, my guy, don't forget we need a change in Zimbabwe. Under you and Chamisa we are safe. Tokumbirawo musaite mashura sungira place enyika kwamuri ikoko kumuna utaurawo kuti aiwa musaite zvekuzokuta zvima sanctions zvezviri kwanza panonzi musaite mashure kusungira plane ndonyaya nechitauro iyo. I don't know kuti vanhu aufa vanenge vachitaura kuti vanenge vachitaura, but anyway ndonyaya inenge ichitaurika panapa mwari kuti gifted leader like your boss NC, let them know it's all about wisdom, not again vakomanaka pakashata. Mwari kuti we have a crisis now. The American puppets are now championing Africa weakness, wrong gear. Let's get back drawing board. Pakaipa. How do you amplify Africa's voice when you are just a parrot? Only novices get excited about the UN debates, which leads to nowhere, as they are already rigged in favor of those really in charge of the organization and its sister organizations. I was wondering why Scuffmore did not go. He knew you are going to attract more audience than him. And I'm like, people are now believing maybe Ostalos. Donya yandukutonzwa panapa. Donya yatoripo tori munhu makuwa ndechitozisa nemuzvitaurwa nevanhu ndozvekubhilivhwa nevamwe vanotobhilivha kuti president Mnangagwa veZANU-PF vatya uyo mukomana weopposition. Ndonyaya iri kubhilivhwa nevamwe vanhu. Wish you fruitful deliberations that will transform Zimbabwe and Africa to be better places of habitation. Wonderful. Obviously, you've realized progress comes from lobbying and not just a call to Biden. You growing up, you are basically a Soros-sponsored commie now. Do better. You are the mouthpiece of the blue movement. Passion, gift, and Fadzi. Always honor the leader, President Chamisa. His wisdom will take you far. Right? Australos is full of confusion and self-contradictions. You harag a lot, but in most of your sentiments, you will be talking irrelevant things, politics, about leading Zimbabwe. Maybe you will surely lead in heaven. Azvizhinji zvekutaura pakashata pari kupisa apa. Vamwe vatotaura kuti aiwa Australos muchiri neconfusion, munongotaura politics dzekuchikoro dzedze. I don't know kuti politics saka kune politics dzeku alright, andazozvinzwisisa. Kune Zimbabwe mune two types of politics, dzekuchikoro nedzekuhondo. Ndo dzinonyanya kupisa stereke mastreets. Anyway, ndangotidari kuenda panapa ndikuzivisai nyaya iri kuitika. Kusazivawo kuti imi muri kuonawo sei nyaya iri kutenderera mastreets panapa. Gift Sizimba Australos atoko kuAmerica kudhara, ku New York City ndizvozvo. Atoko kudhara, atomirira kuti musangano weUN unge uchitanga. Saka vatotaura kuti uyu President Mnangagwa vavhunduka kuti pamwe mukomana anogona kunetese kunodraw more audience than him, like zvinoitika makore mazhinji vanhu vanozobuda vachiseka kuti aiwa padzazoenda kunotaura kuUN but machairs machairs angari empty, saka dzadzichitaura dzega imomo mango nevanhu 4 chete chichichi nyaya dzinenge dzichingotaurwa nevanhu hadzipere dzakangowanda wanda. Amen. Munoona sei nyaya